Mangwanani pamusha uno ndinoda kudaira mashoko emari. Tinonzwa masangano mazhinji vanhu vachichema-chema mari pamasowe, mari padii. Regai ningoitambanudza semafundirwo andakazviitwa nenhungamiriri dzakaenda kare kare. Sangano rinovakwa nezvinhu zvitatu. Chechi inobhiudhika nezvinhu zvitatu. Mweya mutsvene ngautungamiri wemberi kwazvose. Iwoyo unotipa guidance, unotipa kufamba kwakanaka, unotipa zvokuita, ndivo Mwari Baba. Sunganidzai ndangariro mogara pasi morongeka, pfungwa dzakarongeka, njere dzakarongeka, pfungwa dzavanhu zvinovaka sangano izvozvo. Vanhu mukava nepfungwa dzakarongeka, mukava nomubatanidzwa wakanaka kuseri kwokunge mweya wataura, waronga matare, wapedza, wakupai gwara, vanhu vataurirwa vacho muchiva vanhu vane brain dzinodhonza, dzinokakata, scope dzine muono, mogara pasi muchirangana zvataura mweya mutsvene, muchirangana zviri kudiwa kuti zviitwe nemweya mutsvene, motanga kufambisa basa. Izvozvo munenge magona kuvaka sangano. Saka pfungwa kana kuti vanhu vanovaka sangano. Chechitatu, sangano rinovakwa nemari, cash. Mweya mutsvene wataura, wapedza kupanda nokuronga zviri kudiwa zvose zvaungana, vanhu vochigara pasi vorangana, vopanana pfungwa, vopanana muono, vopanana mazano, wisdom dzopinda pakati pevanhu, zvikomboro zvekufunga nokutaura zviuya pakati pevanhu. Chakudiwa mari. Iwe dhora, ini dhora, iwe 10, uyu 10, uyu 20, uyu 30, uyu 50, uyu 100. Tobatanidza, tosumudza basa remweya mutsvene rotanga kufamba. Basa remweya mutsvene rinotsumudzwa nemari nderipi? 1, kutenga huni chaidzo kuti mumasowe tidziye. 2, minamato mimwe inosudzwa nemweya mutsvene. 3, nzendo dzengirozi dzoda kufambwa. 4, tsaka chaidzo dzemweya mutsvene, misha yemweya mutsvene inoda kuvakwa mumasangano. 6, nguo dzemweya mutsvene chaidzo dzinoda kutengwa. 7, mazuva ano tsvimbo chaidzo vavezi vadzo havachapa vanhu mahara, dzinotengeswa nokuti munhu ari kugadzira tsvimbo dzacho anenge achigadzira nemishini. Akatenga tumadobi togadzirisa tuya tumajiksaw whatever twaanenge akatenga ogadzira kupai mahara. Hazviiteki, anodoka mari kwekuti agone kuzotenga mimwe mishini. Saka mari inosenza kutenga nzvimbo chaiyo patiri kunamatira, kubhadhira malisi patiri kunamatira. Nemukoro uno wezvirwere wemacovid uyu, makorera nemataifod, panodewo mvura pamasowe inoerera. Handitika zvakawanda pfuma yekutenga chikafu chokutambira vaeni pasangano ramunenge muri, mari inoshanda. Saka chinhu chinonzi mari chinodiwa musangano, ende musabve machituka. Mukaita mweya mutsvene stereki pasangano penyu, musina vanhu vane scope, vane brain, muine mari stereki, sangano renyu rinota mweya mutsvene maningi. Moita mari hopo, asi sangano rinenge riri rabishi, because harina vanhu vanofunga, harina vanhu vane brain, munenge mune vanhu vane manyowa emupfungwa chaidzo. Mukaita sangano rine mweya stereki, mugoita vanhu vanofunga stereki, vanoronga stereki, musina mari, sangano renyu rinenge rakaparara, rinenge riri marabishi. Because mweya mutsvene unokuprofita vanhu, oukanidza, wodzora nyika, asi mweya mutsvene unoda kuenda kuchipukuto, hamuna mari yekuendako. Mweya mutsvene unoda kuenda kudanda recha, hamuna mari. Mweya mutsvene woti ndoda chakati masowe pano, hamuna mari. Mweya mutsvene woti da kupawa kwetsanga, hapana vanhu. Unoda pamasowe paine toilet yemapepa, unoda pamasowe paine vanhu vachinwa mvura yemurukova muna dande. Wona pamasowe vanhu vakapfeka zvimagemenzi kutanda botso, wona vanhu vachitadza kuvaka natsaka, wona vanhu pamasowe vachitadza kutenga huni chaidzo zoti vanodziya mashanga. Ndozvinovati sangano harina mari, rine vanhu vanofunga, vogara pasi voronga dare, vonzwa mweya mutsvene wotaura, asi havana mari. Saka rikava sangano rine vanhu vanofunga stereki, roita mari stereki,
asi risina mweya mutsvene rinenge raasangano rana torai mari tiende, torai mari united. Bhozi munoronga matorere mari muvanhu, matora mari youngana, muita zvamunoda, mutenga mazibhazi esangano, muvaka mazitoireti esangano, muvaka mazidzaka esangano, muita zvamungaite, mutenga sangano ruva renyu, muita sei, muita matumbu arumanamata ipapo, asi musina mweya mutsvene, munenge musina hwai. Saka chinhu chinodiwa pakuvaka sangano mweya mutsvene. Isai hwai pamberi. Kuseri kwehwai vanhu ngavachiwapo voungana voronga zviri kudiwa nehwai. Vanhu vapedza kuronga zviri kudiwa nehwai vari musangano chiunganidzai mari, sangano rotanga kufamba. Saka musangano munodiwa nhaka inonzi mabharani. Mabharani munyori, mubati wehomwe. Mabharani munyori, mabharani munyori. Nhaka inonzi mabharani yakatobvira kugadzirwa kudhara. Vana Erisha vachiri vana vadiki, vana baba vangu Aranueri vachiri vana vadiki, kwava nhaka inonzi mabharani. Mabharani basa rake nderei musangano? Mabharani munyori wetsananguro, zvakataurwa nemweya mutsvene, zvakataurwa nemweya mutsvene, nezvakaparidzwa nezvinofanira kuitwa nezvakarongwa. Mabharani munyori wevanhu vari musangano. Mabharani munyori wezviri musangano zvinofanira kuchengeteka nezvinofanira kuva panzvimbo yazvo. Mabharani anounganidza information yose weinyora papepa kuti isakanganwike, muyeuchidzi chaizvo. Mabharani nhaka iyoyo yakatogadzwa nemweya mutsvene kuna Paurosi. Kunozoita mubati wehomwe. Mubati wehomwe akatova kukubvira kare kare vanhu vachiri vashoma, mabharani ndiyaitwa mubati wehomwe ipapo. Pamhiri vaivapo vabati wehomwe, vana Mateo vaiva bati wehomwe, vakatozowanda naJudhasi vakazopanduka vaiva bati wehomwe. Muna Jesu maitwa nomubati wehomwe. Saka ivai nomubati wehomwe wemari inoshandiswa. Mabharani anonyora mari dzauya, mubati wehomwe wobata. Ivai nekomiti yakableswa naJehovha inotungamirira zvemari, inotungamirira zvefinance, inotungamirira zveoperations, inotungamirira zvokuti sangano riende mberi according zvemari. Vanonzwa mweya vachinzwa mweya uko, musamhanye kumari, musasvikeko. Vanoita zvedare zvokuronga sangano muchimirako, musaende kumari. Saka mukagadzira komiti iri blessed, yakaturwa muna Mwari Baba, mapedza kuigadzira kuti right, coordinator wedu maso panapa ndouyu, vice wake ndouyu, chairman wedu maso panapa ndouyu, wefinance kandi wezveoperations zvecash, ya chairman wacho ndouyu, vice ndouyu, treasurer wedu ndouyu, treasurer hana vice, treasurer wedu ndouyu, secretary wedu ndouyu, vice wake ndouyu. 2 macommittee members edu ndaaya. Magadzira komiti yenyu yamunenge magadzira, coordinator maviri, chairman maviri, vice treasurer mumwe chete, masekretary maviri, handimona, nemakomiti member maviri. Magadzira 9. Magadzira komiti yekuti munotora muimba yaPedhisi 1, muimba yaImbi 1, muimba yavaSonjosi 1, muimba yavaRai 1, muimba yavaSajeni 1, muimba yavaprofiti kana mukasiya kana kutora kana kutoregedza kutora, handitika mutora mupostori 1, mubatanidza, muvhenganisa vanhu venyu, mugadzira komiti yenyu, moenda kunoishuma kuna Mwari. Mwari tagadzira chinhu ichi kufambisa basa renyu kuti riende mberi. Nechikonzero basa renyu mazuva ano rinoda izvi: komborera vana ava nepfungwa sezvamakaita kuna Solomoni, wisdom. Komborera vana ava nenjere, tivake sangano tiende mberi. Vanhu vaiva nombiwa usana, vonamatwa, vopirwa njere dzokuronga nokuvaka sangano. Saka vanhu regai kuda kuurwa nezvimwe zvinhu. Njere chaidzo chaidzo dzinodiwa masowe. Ndisaka makanzwa vanhu vakati vachiti bhuku rinorapa pfungwa, bhuku rinorapa njere, kuchikora hakuenderwe kupasa. Ngavazive izvozvo chete. Vanhu ngavazive izvozvo, vakazva izvo vanopepuka. Mabati wani vakati musaende kuzvikoro zvavo, vafambi. Imi vakai zvenyu zvikoro. Chakatadza kuti vapostori kumaseti vake zvedu zvikoro, kushaya planning, kutadza kuziva marongero. Mweya mutsvene tinawo, vanhu vanoronga hatina, mari hatina. Saka tikufanira kuva nevanhu vanoronga nemari, tivake zvikoro zvedu zvinoenda vana vedu vekumasowe vachifunda Hosana ikoko, vachifunda Jerusarema ikoko, vachifunda Dare ikoko, vachifunda what is Rashanu, what is Nevanji, what is Jerusarema Guruve, what is Murewa Dare Jacobo, what is Dombo Shava. Vanozvifunda muzvikoro zvedu. Hello.